Mambo aripo pamusiwo, iye wafa pamuchinjiko, asi anouya zvino kutora wakewo. Pamusiwo, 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 hunepo pamusiwo. Anouya, anouya, hunde ari pamusiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Sister Shylet Chakabveyo ndovari kutiisira musign language. VaBetera kwasei vateereri? Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi vateereri e, ine musoro wenyaya inoti huchenjeri. Uchenjeri, wisdom. Yes. Regai titungamirire naVaBetera. Toda kutenda vateereri, tichabva tatanga nekuverengerwa namufundisi muBhaibheri. Musakanganwa kuti tichiri kudzidza mubhuku raDaniel. Mwari kuna Mateu 24 ndiye akataura Jesu achiti weduwe kana muri kuda kunyanya kuziva kuti morarama sei mazuva ano ekupedzisira verengai bhuku raDaniel. Saka ndo ratiri mukati maro. Ndoda kuti muverenge pana Daniel chapter 1 verse ya 8. Daniel chitsauko 1 vhesi ndeya 8. Asi Dhanyeri wakazvisunga mumwoyo make, kuti haangazvisvibisi nezvekudya zvamambo, kana newaini yaainwa, saka wakakumbira kunomuchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. E, ndima iyi taidzidza kwemavhiki akati o ichiisa pachena Daniel achigona kuzvimiririra kuti ukama hwake naMwari hurambe hwakaita zvakanaka. Saka nyaya dzepeer pressure dzekuti vamwe vari kudyei pacollege, vairarama sei, Daniel akawanikwa achigona kumira asingateedzere ruzhinji asi achida kufadza Mwari. Saka ndoda kuti tichiona tapa vaapachikoro kunonzi vakabva vatorwa namambo sekutsanangura kwamakamboita kuti kana vapedza makosi avo vozoenda vonotonga vaakumusha kwavakabva asi vachitonga zvinodiwa neBabylon. Saka pacollege pavakaendeswa paidzidzwa zvinhu zvakawanda, malanguages chaiwo kuti vagone rurimi rwekuBabylon, masciences, uchenjeri hwese hungangodaro huri hunowanikwa mumauniversities nhasi. Saka toda kuona kuti Daniel ambomirira Mwari uku kuchikoro uku aipefoma zvakadii. Ehe, verengai pana Daniel 1 moverenga kubva verse 17 kusvika pa 20. Daniel chapter 1 verse 17 kuenda paverse 20. Zvino kana ari majaya aya mana, Mwari wakavapa zivo nokungwara pamagwaro ose nouchenjeri hwose. Asi Daniel wakanga achigona kunzwisisa zvose zvairatidzwa naMwari nezvairotwa. Zvino mazuva akati apera akanga atarwa namambo okuti vauyiswe navo, muchinda wavaranda akapinda navo pamberi paNebhukadhinezari. Mambo akataurirana navo, pakati pavose kukasawanikwa vakanga vakafanana naDaniel, naHanania, naMishael, naAzaria. Saka ivo vakamira pamberi pamambo. Pamashoko ose ouchenjeri nookunzwisisa avaibvunzwa namambo, wakawana kuti ivo vaipfuura kagumi vachenjeri vose nen'anga dzose dzaiva paushe hwake. Right. Come exam time bhaibheri riri kuti ana Daniel neshamwari dzake nhatu hanzi pavanga vakuenzaniswa nevamwe vaive pachikoro apa kana kuti pauniversity college hanzi vakawanikwa kunzi ndo vaikunda vese. Kakapetwa kateni. Ehe, kwete kungoziva zvebhaibheri chete izvi izvi, vanga vachitoziva. Zvingangodiwa kumunhu wanhasi kuti agone kutungamira nyika. Ehe, saka hanzi zvaonekwa namambo kuti vari kuziva kudai vakabva vachitopiwa mabasa ekuti pari kunzi kumira pamberi pamambo kakura kuti vakuchiita mabasa ese avari namambo kuratidza kuti mambo akagutsikana kuti ava vanhu ava vanogona kushandika navo uye vachiita kuti zvibude zvakanaka. Saka patinoda kuongorora mai ndepekuti uchenjeri hwaive nevakomana ava. Hwakamira sei? Hunosiyana zvakadii nehuchenjeri hwatinogona kudaro tichifunga kuti huchenjeri? Nekuti tikabatanidza zvidzidzo zvedu vateereri, muchaona kuti Daniel aimiririra Mwari achiteedzera zvinodiwa neshoko raMwari. But tiri kuona futi Daniel uyu achigona futi chikoro. Zvakadaro zvekuti tiri kubva ta pfungwa yandakakurumidza kuita pandaiverenga bhuku iri ndeyekuti tikaita vanhu vanenge ana Daniel, Society yanaka. Vanogona zvese. Eh, muri kuona zvazviri kuita. Society yanaka. Kuti haakanganiswe nepeer pressure. Anorarama kuti afadze Mwari. Anomeka sure kuti handina kusviba pamberi paMwari. But kana chaachikoro chinodiwa kuti zveupenyu zvifambe mazuva ano, achigona futi. Kureva kuti pese paari anoita zviri correct zvinofanira kuitwa ipapo. Exactly. Yeah. Saka muri kuona chidzidzo ichi mukaramba muchifamba nepfungwa yatinayo vateereri chinoda kutokurudzira kuti dai taita vanhu vanenge ana Daniel musociety. Alright. Chinoda kutokurudzira imimi vana vedu mastudents ari kumacolleges kuti mukateedzera kaitiro kaiita ana Daniel muri kwamuri kudzidza muri even kudiaspora Zveshuwa tinenge takakomborerwa sema society Yeah. tikaita vana vakadaro tinenge tichiziva kuti ramangwana redu ka riri muvanhu vanenge vachiita zviri right nguva dzese. That's right. Ndoda kuti muchimboona manje kuti pfungwa yandoda kuti tione pastor ndeyekuti mazuva ano watinoti uchenjeri hwakanyanya kusendama pakugona chikoro. Alright. Ndokunonzi munhu uyo akangwara. Ehe, munhu ane maskiri skiri anogona gona zvechikoro kwatiri ndo watinoti uchenjeri but toda kunzwa kuti bhaibheri rinoti kudii. Okay. Kureva kuti pane humwe uchenjeri husiri uri Mirai munzwe matsananguriro anoita bhaibheri kuna Job chapter 28. Ehe. Verengai kubva pavhesi 1 toda kudzika kunosvika ku12. Job 28 vhesi ya 1 kuenda pa12. Nokuti mugodhi uripo panobva sirivheri, nzvimbo iripo pavanonatsa ndarama, mhangura inocherwa pasi, nendarira inonyauswa pabwe. Munhu unokunda rima, unotsvakisisa kusvikira kumativi ose ose, Mabwe ari murima guru nomumumvuri werufu. Unochera mugodhi kure nepanogara vanhu. Uno, vanokanganikwa norutsoka rwavanopfuura. Vanorembera kure nevanhu, vachizeya uku nokuku. Imbomirai munozendera mberi. Pari kutsanangurwa maachievements anoitwa nemunhu. Alright. And Job paari kutsanangura haasi kurova maachievements ese angonangana nenyaya yemining chete. Alright. Hanzi munhu anoshamisa. Yeah. Hanzi anonokucherera mhangura ikopa iyi Eh. neiron. Hanzi anochera agoenda pasi. Bhaibheri riri kutoti pamumvuri werufu. Yeah. Kusingatsikwe netsoka dzevanhu. Kusingatsikwe netsoka dzevanhu. Hanzi mune muine rima. Asi munhu anogona kuita kuti pasi pevhu apa Pachene. Pachene pagotoita kunge pane kataundishipi. Ndokukunda rima kwacho. Ndokukunda rima arimo mu hanzi anorembera ari pasi paya paya munhu uyu. Eh. Zvinhu zvaari kuachiva iverengei muchidzika munzwe. Alright. Eh. Eh, verse 5. Verse 5 pana Job 28. Kana iri nyika zvokudya zvinobva mairi. Pasi pazvo pakashandurwa zvinenge nomoto, pamabwe ayo ndipo panogara zibwe, zvibwe zvesafiro, anoupfu bwendarama. Nzira iyo haizikanwi negondo, ziso rerukodzi harina kuivona. Zvikara zvinozvikudza hazvina kupfuura napo, shumba ine hasha haina kupfuura nepo. Hanzi mabwe aya anoonekwa nemunhu aya achiaongorora achivheneka kuti dombo iri munoita gold munodii, vachiapfupfunura vachi Sandurudza makomo nemoto. Eh. Hanzi shiri chaiyo gondo Eh. rinonzi rinoona riya gondo. Rekuti riri mudenga Eh, uko because rino- gondo rinotonzi rine eyesight inoti pfuurei mhuka dzese. inoona makiromita. Ehe, hanzi gondo chairo pane zvinoitwa nevanhu rinokundikana. Yeah. Hanzi even shumba neukuru hwayo Yeah. takuienzanisa nemaachievements emunhu neuchenjeri hune vanhu hanzi ipapo inosarira. Haina kusvika. Eh, pedzisai musvike pavhesi 12. Yeah. Inoti kudii? Eh, verse 9. Eh. Iye unotema dombo romusarasara noruvoko rwake, unoshandukura makomo nemidzi yawo. Unochera mugero pamatombo, ziso rake rinoona zvinokosha. Unodzivira nzizi dzemvura dzirege kudonha. Chinhu chakavanzika unochibudisa pachena, asi vuchenjeri huchawanikwepiko? Kunzwisisa kunogarepi? Maona, ndopatiri kuda. Hanzi munhu zvaanoita vateereri, anogona kuchera agodzika pasi pasi chaari kutsvaga mabwe anokosha. Hanzi dzimwe nguva ungave rwizi chairwo vanorumisa Romira kuyerera. Romira kuyerera kuita demo. Yeah. Munhu anozviita. Saka pari kunzi pavanenge vachidhiga vachitsvaga kudai so effort yavanoita iyai hanzi dai iriyo inoitwa pakutsvaga uchenjeri. Alright. Saka bhaibheri riri kubva rati vagona zvese izvi mukunzwa matsananguriro. Kureva kuti zvese zvaitwa izvi hapana uchenjera. Aiwa, harisi kukurumidza radaro. Riri kuti mangono here zviri kuitwa nevanhu zvinotadzwa neshumba. Alright. Munhu agona kudaro, Bhaibheri riri kuzosara futi riine kwese nekuti asi uchenjeri huripi? Kuratidza kuti Apa zvese haupa. kuratidza kuti zvese zvatatsanangura izvi Eh. Mwari achiona ka haasi kuona iriyo yatingati summary yewisdom. Eh. Saka papatorwa chipisi chidiki chemining kuti chibva chabata all mascientific developments anoitwa nevanhu. Saka unyanzvi hwese uhwu still hapana uchenjeri. Bhaibheri riri kuti hapana uchenjeri. Riri kutobvunza kuti saka uchenjeri huripi? Isusu matsananguriro araita ka taifanira kutosara tichifunga kuti vakomanaka aiwawo ndo uchenjeri. Ndo uchenjeri manje. Saka ratsanangura zvese zviri kuitwa riri kutonoita kwese kuti hamusati matanga wakomana uchenjeri huripi hani mapabata saka pfungwa iri kubuda vateereri ndeyekuti maskills atina acquire kumacolleges akanaka nekuti matsanangurwo aari kuita ndo anoita kuti tigone mining nzizi dzivharwe tiite madhemu tigone kugenerata electricity zvakanaka izvi ende kwanzi ndo zvaigonekwa nana Daniel but bhaibheri kuramba riine question ichiti izvozvo zvese zvaitwaka uchenjeri hausati hwakwana riri kuramba richinoratidza kuti unofanira kutsvagwa uchenjeri saka pedzisai pana Job 28 here verengai vhesi 20 na23 Job 28 vhesi ya20 nevhesi 23. Zvino uchenjeri hunobvepiko? Kunzwisisa kunogarepi? Mwari unonzwisisa nzira yahwo, ndiye unoziva kwaunobva. Ya saka bhaibheri riri kubva rati patiri kuita zvekudzidza ticha sana Daniel shuwa ngatiendererei mberi nekudzidza kunyanya apa ndotaura vari kuchikoro vari kumakoleji vechidiki zvinhu izvozvo zvakanaka zvinototibatsira ende zvinokubatsirai kuti muupenyu hwatiri kurarama mugone kuzoasainwa maduties anoraramisa imi nekubatsira vanhu zvakanaka but bhaibheri riri kuti musazoite mistake yekufunga kuti machenjera maguma nemaskiri iwayo nemacertificate iwayo because bhaibheri riri kubva ratoti weduweka uchenjera hati tinesa tasvika pauri Unozikanwa naMwari. Ehe saka in other words bhaibheri riri kukurifeyai vechidiki kuti muri kuita madhigiri amuri kuita nemapurogiramu amunoita akatinakira kudaro kuri kwekuti mauda uchenjeri dzokai kuna Mwari. Verengai vhesi 28 yacho munzwe inongotaura zvinhu zvakareruka but ndo zvitori uchenjeri. YaJobho 28 vhesi 28. Ehe. Akavudza munhu achiti, Tarira, kutya Ishe ndihwo uchenjeri, kurega zvakaipa ndiko kunzwisisa. Ratopedza bhaibheri pa riri kuti apa. Saka riri kuti iro ehe unogona kuita humwe hunyanzvi hwese uhu asi chinonzi kuchenjera zvinoonekwa pakutya Mwari nekufamba sezvinodiwa naMwari nekuregera hunhu hwese hwakashata. Ndiye munhu akachenjera iyeye. Ndiye munhu akachenjera zveshuwa. Saka muchiona Daniel achiverengerwa kune vari wise mubhaibheri. Anoverengerwa ikoko pakuti iyeka maskiri azaaita akaagona akagona chikoro chepanyika sezvinodiwa asi mavambo aDaniel atanga nekutya Mwari. Saka ndinokukurudzirai vateereri ivai vanhu vakangwara vane uchenjeri mumaziso aMwari. Ngatityei Mwari tibve pane zvakaipa. Patinozoenderera mberi nechikoro, muchaona kuti tinova vanhu vakazara mukuona kwaMwari. Nyaya iyi inosamaraizwa zvakanaka naSoromoni. Ndiye munhu atinotoziva kuti aiva akachenjera. Inzwai achiipendera zvatangotaura zvishoma izvi. Ane kapenderero kaanoita kuna Muparidzi 12 vhesi ya 13. Muparidzi chapter 12 vhesi ya 13. Zvino shoko guru pazvose zvatanzwa heri, Itya Mwari, uchengete mirayiro yake, nekuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Ehe. Saka shoko guru randinoda kugona kupa kunemi vana vedu nevari kumacolleges mastudents, ityai Mwari muri kuzvikoro ikoko. Itai saDaniel. Ari kuBabylonian University, ari kudiaspora kusina vabereki, ari nhapwa ariko, kusina aigona kunomuripota kuti mazoona here zviri kuitwa naDaniel. Aine mukana wekuita madiro, chiri kuita kuti abude ari munhu ane uchenjeri, aitya Mwari, achinzvenga zvakaipa, achinzvenga zvinhu zvinomusvibisa naMwari. Pamusoro pazvo, ndokuchidzidza, akachigona, maskills anodiwa paupenyu hwanhasi. Yeah. Saka unoziva chimwe chinhu chiri ku chiri kujeka mupfungwa mangu ndechekuti munhu ngaarege kungoexcela kune zvekuchikoro chete. Exactly. Pasina kutya Mwari. Pasina kutya Mwari. Unozoona kuti munhu afunda eh. aibuda nemadistinction eh. Nemadistinction ake unozomuona akujeri. Ndozviri kunetsa. Haasi kushandisa unyanzvi hwese huya huya kubatsira vanhu. Eh, hausi kushandika nawo. Eh? Saka pamuri kutotsanangura ipapo mufundisi ndopandiri kuda kuti dai vateereri vedu vabata kuti zvidzidzo zvatiri kuita whilst tiri kuti zvidzidzo zvekuti prepare for the second coming of Christ but takamirira kuya kwaKristu tichiri panyika patiri kuda vanhu vanotungamira makambani patiri kuda vanhu vanotungamira ese nharaunda matiri saka maskiri ari kuitwa kumacolleges akanaka pasi but ari kuda kuti auye pavanhu vanotya Mwari. Because hauzoshandisi unyanzvi hwekuchikoro kubira wauri kushanda nawo wauri kufanira kubatsira vacho. Aiwa hauzodaro manje. Wovakuruka unoziva kuti kune vamwe makuruko akafunda. Bazvo ndiri kukuruka vanhu vavanofanira kunge vachibatsira. Saka zvinopedzwa nekutya Mwari. Saka aya Ende anenge achitoziva kuti nekukuruka kwandaita kuti nyaya vakada kuibvunza ndinovapindura futi ndichiti chiri chikuruku futi chaari kuwedzera. Saka munhu anotya Mwari manje hauzodaro. Unenge wakuziva kuti ndiri kukanganisa pamberi paMwari. Rambai muinesu ateereri gatimbonzwa kambo. Zvino vaFiristia vakaunganidza hondo dzavo dzese kushunemi. kuna mai vanosvikirwa akawana mhinduro inotyisa. Tinokuchingamidzai vateereri, ngatienderere mberi nechidzidzo chedu uchenjeri. Ndoda kuti mufundisi muverenge kuna Deuteronomy chapter 4 verse ya 6. Deuteronomio chapter 4 verse ndeya 6. Naizvozvo muchengete izvozvo, muzviite nokuti ndiko kuchenjera kwenyu nokungwara kwenyu pamberi pavanhu vachanzwa zvose izvi zvakatemwa, vachiti, Zvirokwazvo rudzi urwu rukuru ndivanhu vakachenjera vakangwara. Mwari achitaura nevanhu vake ari kuti imimi uchenjeri hwenyu ngaunoti siyanei mbichana nemaonero enyika. Mukachengeta zvandakatema nezvandakaraira mitemo yangu ndopanotori neuchenjeri hwenyu ndopane wisdom yenyu zvekuti vanhu vanotozokuonai muri kungoteedzera zvandataura ndimwari ari kutaura hanzi vachabvuma vega kuti vanhu ava ndevanhu vakangwara ari kudii mwari mwari zvaari kutaura ndezvekuti mukachenjerera kuteedzera zvese zvinotaurwa namwari muchaona kuti muupenyu huno hujesu asati atombouya eh. unonzvengeswa zvakawanda even tisati akutombotaura zvekuenda tisati ambotaura zvekuenda kudenga eh. kutya mwari nekuteera mitemo yake kune mabenefits hobho in this life eh. Saka mabenefits aya manje kana wakuzomaenjoya eh. vanhu vachati haa zvavo vanhu vakakomborerwa eh. ndo zviri kutaurwa ipapa eh, unenge ndopanobuda kungwara right. Saka bhaibheri hazi kubva papfungwa yekuti unonzi uchenjeri chaiwo ukashaya kutya mwari hapana uchenjeri Saka riri kutotikurudzira kuti kana muri kudawo kuva vanhu vakangwara, vakachenjera, vane wisdom, wisdom inotangira pakutya Mwari nekuchengeta mitemo yake. Zvakakosherei pastor takamirira kuuya kwaJesu? Unoziva kuti mukurarama ka mm. Satani ane misungo yakawanda right. yaanoteesa vanhu achivabata because eh, Satani akakuona wanga uchizviraramira mm. uri nebasa rako rakanaka mm. wabva pabasa paya paya waenda kujeri iye anofara wabatwa mumusungo iwoyo wanga uchizviraramira eh. eh, waita humwe hunhu eh. wapedza utano hwako eh, panze pekuti unge uchibatsira vemhuri nevabereki ndo vakukuriritira wakurwara but chakurwarisa chacho wakaita nekuda kwekutyora mitemo yamwari eh. ani mazviona satani anopembera saka zvese izvozvo zvinogona kunzvengeka zvinonzvengeka sei eh. nekuteera mitemo yamwari saka ibvai maverengero ateerero edu pana mapisarema 119 vhesi ya 11 ya 19 mapisarema 119 vhesi 19 nokuti ndiri mutorwa panyika Regai kundivanzira mirayiro yenyu. Vhesi iri zvariri kutsanangura vatereri riri kuti isusu vakamirira kuuya kwaJesu tinoziva kuti Ishe wedu achauya, nyika yedu iri kumusoro kudenga. Saka patichiri kurarama tiri panyika, we are strangers, tiri vatorwa. Saka zviri kubva zvanzi zvatiri mastranger tiri vatorwa, todii takamirira kuuya kwaJesu? Saka munyori wepisarema ari kubva ati, Saka Mwari ka, chiregai kutivanzira mirayiro yenyu. Alright. Sekunge ari kuti rwendo rwandiri kufamba panapa ndiri mutorwa im a stranger. Mm -hmm. Kunge ari kuti ndoda compass. Ndinogona kuwira. Ndogona kuwira kurasika. Right. Saka kuti rwendo rwangu rwubudirire ndisvike kwandiri kuenda. Mm -hmm. Ezvino ndimbori stranger kudai. Ndiri kukumbirawo Mwari ndipei mirayiro yenyu. Ndo inonditungamira. Muri kuona uchenjeri huripoka. Saka mitemo yaMwari Takamirira the second coming of Christ Yes. ndo inotibatsira isusu mastrangers panyika pano mm. isusu vanotya Mwari kuitira kuti tisakaruke taakuita tumwe tunhu isi tiri vafambi nevapfuuri mm. mitemo yamai ndopane uchenjeri hwedu ndopane kuchengeteka ndopane kuchengeteka tichiziva pekutsika nepekudai tichienda hedu kumusha wokumusoro kudenga yeah. Saka mitemo haigone kuti tiibvise kana taakutaura uchenjeri mumaziso amwari mm. mm. Papari kujekera ah, pari clear. Ibvai maverenga munzwe kuna Peter. Mm. Verengai Peter wokutanga chapter 2 vhesi ya 11 inotsimbidzira pfungwa iyo yekuti tiri vatorwa. Chii chinodiwa approach yedu paupenyu huno? First Peter chapter 2 verse 11. Yes. Vadikanwa, ndinokumbira zvikuru kwamuri, zvamuri vatorwa navaeni, kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nomweya. Pandiri kudaka paari kuti zvatiri vatorwa nevaeni. Munomboona munhu kana ari muyena akasvika pamba ka e, ndoona vanowanzofamba netuvana. Hazvitarisirwe kuti kamwana kako kari muyena hamuna kana one hour masvika kakuchirika chirika kachiita zvese zviya kunyange karoda kutoona paTV yevanhu. Hazvitarisirwe because muyeni. Saka ndopfungwa yaive naDaniel. Aitoziva kuti kunoku kudiaspora kwatayaka tiri nhapwa, tiri vayena, handikaruke ndaungonzi chikafu chawadya wangodaiwo. Muyena anomboitawo nguva yekuona kuti zvii zviri kuitika. But ndopanzi namapisarema uri muyenika hatibva takambira zvese chinotikondrora chichitigaidha mitemo yaMwari. Mitemo yaMwari ndopanobva pabuda uchenjeri. Ende ukaonawo waitawo muenzi akadaro kumba kwako, unoonawo kuti zviri right. Because ukakaruka wangoita muenzi wekutoti ari kufamba famba achidai, unotarisa kuti anonzi akazhangandira. Akazhangandira. Saka kumakristu hakusi kudiwa akazhangandira. Saka zvatinodzidza kuchikoro zvakanaka, zvikaitwa izvo zvega pasina mitemo yaMwari inotigaidha, panoita kuzhangandira kwekuti hatiponeseke pakupedzisira. Saka chekutanga chataona, pastor, Mwari anoda vanhu vanozvidzora, vanochengeta mitemo yake. Ndo panotangira wisdom. Asi semuMwari haasi kuramba kuzoendwa kwekuchikoro, but ari kuti izvi zvikashayikwa hapana uchenjeri. Enda kuchikoro. Enda kuchikoro. Uchengete mitemo yaMwari uri kuchikoro ikoko. Process yacho inotangira papi? Because ndoda kutoti vateereri vedu vabva vaziva kuti vangawanawo sei uchenjeri sekuona kunoita Mwari. Ndoda kuti mudzoke kubhuku raZvirevo, Proverbs chapter 1, verengai vhesi ya7 na8. Zvirevo 1 vhesi 7 nevhesi 8. Kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Mapenzi anoshora uchenjeri nokurayirirwa. Mwanakomana wangu, inzwa kurayirira kwababa vako, usarasa kudzidzisa kwaamai vako. Right. Saka Bhaibheri raakuchititora manje kuratidza madanho acho angatarisirwe kuti aitike mumunhu kuti munhu awane uchenjeri, kuti uzosvika stage yana Daniel. Because Daniel patiri kumuverenga payaka, haana kungotanga ango Daniel ari kuti ina handidye nguruve, ina handinwe doro, zvatakadzidza zviya. Haana kungotanga angopiwa exam from nowhere, otonyora, obva aita 100%. Ah, zvine kwazvinobva kuti munhu uzosvika stage ye. Saka ndopari kunzi ichokwadi kuti kutya Mwari ndo mavambo ezivo. But kamwana kadiki hakagona kungokaruka kakuziva kuti upombwa hauiti. Ndopari kubva panzi neBhaibheri pamaverenga, usashore kurayira kwevabereki. Ndokunge kuri kurayira kuri right. Saka chinodiwa kuti tigadzire society nevanhu vakachenjera, nyaya yacho inotangira pavabereki. Kumba. Kumba. Mwana asati atenda kuchikoro, ndo zvakaitwa ana Daniel. Dai taive nenguva yekudzidza, maona makuriro avakaita. Vaive nevabereki pavaitopiwa mazita ekuti ana Daniel aya, mazita aakapiwa neshamwari dziyaka airatidza kuti vana mai vavo nana baba vavo vaive vanhu vanotya Mwari. Saka pavaivapa mazita aya, zvinhu zvavaishuvira kuti zviwanikwe pavana. Mavari. Ehe. Kura wakadai. Kura wakadai mwanangu. Saka muchiona mazita avo aireva zvaaireva zviya. Saka kuvamba kwezivo kunototanga nemubereki achidhila nemwana, orayira sezvinotarisirwa naMwari. Zvino unoziva kuti chimwe chinhu chandakaona chakarereka mukurarama kwedu, ukasvika pamishaka chiro nevabereki vanowana, unoona mwana ane hembe dzakakwana nedzinoraudzira, mwana ane matoys ese. Nemavideo game ese. Zvese anazvo. Chisimo muupenyu hwemwana murumu make iBhaibheri. Kana kuwanawo tumavhidhiyo tunomukurudzira kunamata cha hakuna. Even tunziyo twacho twekuti wanzwe. Anongopiwa tunziyo tuya twokungoti twokumubatsire kuzhangandira, zvekuti uona mwana anenge ochirika chirika zvinovhiringa even nepfungwa dzemwana. Kuti apiwewo nziyo mulibrary make dzinomutovawo. Aa. Ndakatonzwa pano mumwe musha zvichinzi uye here uyu akangwara zvisingaite, foni yaanokuvhurira yese agosvika kwese kumaapplication. Ende zveshuwa kakaya kake kakasvinuka kudaro kamwana kake. But pamuri kutaura ndipapo, haana kana vhesi raaiziva, kana kana hunhu chaiwo hwokuti vakuru vakauya kwazisa vakuru. Hakuna. Saka ndopari kunzi uchenjeri, vateereri, imimi vabereki, onaiwo muine duty rekuti mwana achikura kubvira ari muduku mamurayira tsika sezvinoda Mwari. Nekumuunganidzirwa maturusi anomukurudzira kune zvaMwari. Tengerei vana mabhaibheri, ndozviri kutaurwa napastor. Imbirei vana nziyo dzekuti vatye Mwari. Musavakurudzire kuti vagone rumbo rwese rwangobuda mazuva iwayo asi rwusina runhu rwakafumuka. Handiko kuchenjera kana Mwari achitarira. In fact ndaiverenga pane imwe article vanoona nezveutano veWorld Health Organization vanototiwo the first 1000 days dzemwana from conception Kubva panobata mimba. Panobata mimba kusvikira akuma 2 years, the first 1000 years ndo panogadzirwa unhu hwemwana. Idzodzo dzikasashandiswa nemazvo, kumberi uko hongu tine taakuzotraya kudzoreredza. Kwakupanopita. Kwakupanopita, but these first 1000 days kwanzi dai vabereki vese vachidzichenjerera, tinogadzira vana vanogona kutozosvika chiyero chanaDaniel. Saka kureva kuti pa 1000 days kutaura, because vanotaura nezveutano vanoti zvadyiwa nemwana kubva pabata mimba kunosvika pa2 years zvakakosha, because ndo panenge pachiumbika muviri wake, pachiumbika njere dzake nezvese, nekudzidzisa futi kwamai. Zvino unoziva chinoshamisa pa chekuti vamwe mai vanoti vabata mimba, like kuenda kuchibuku kuya kuyaka, kutuma munhu kunonokora masese paugara vakaisa mukachipurasitiki kuti hanzi mimba yangu inoda doro. Saka vakangana kana zvauya, hameno kuti zvinobva nekuti, vonhuidza muchipurasitiki muya, vodzorera muhandbag. Uri kutichei mwana ipapo? Ndo paya pamaitsanangura, paitsanangurwa namufundisi vateereri kuti tiri muhondo. Satani anotozviziva kuti unhu hwemunhu hunogadzirika kubvira pabata mimba kusvika pa2 years. Saka Satani ndiye ari kutotipinza muhondo iyi yekumeka sure kuti instead yekuti tive careful kuti period iyoyi mwana aite zvakanaka, Satani anobva aita kuti zviite kunge zvinogamuchirika, kuti aiwa, vanzwisisei vane pamiri. Mati mamboona kuti munhu ane pamiri anoita kunge zvinonzi ngaachingoita chero. Kunge mimba kurwara, hachisi chirwere kamimba, aiwa, idevelopment yemwana. Idevelopment yemwana ekutotariswa kuti aite zvakanaka. That's right. Saka shungu dzatinadzo tiri mustudio, vateereri, tiri kuti dai taitawo musociety vanhu vanozoita sanaDaniel, vekuti vanotya Mwari, chikoro vachichiita nemazvo, vagogona kumira, tivaassignewo maduties ekuti vatitungamirire nharaunda dzatinogara dziite zvakanaka. Saka agadzirwa zvakanaka the first 1000 days, paanenge achikura, chii chiri kutarisirwa? Verengai kuna Proverbs 4 vhesi ya1 to 4. Zvirevo 4 vhesi 1 to 4. Yes. Imi vanakomana, inzwai kurayirira kwababa venyu, teererai muzive njere. Nokuti ndinokupai dzidziso yakanaka, regai kurasa murayiro wangu. Nokuti ini ndakanga ndiri mwanakomana kuna baba vangu, mwana wakadikanwa kwazvo, mumwe woga pamberi pamai vangu. Ivo baba vakandidzidzisa vakati kwandiri, mwoyo wako ngaunatsobata mashoko angu, chengeta mirayiro yangu urarame. Right, saka Bhaibheri richikurudzira kuti tichengete mitemo yaMwari, paripo pane uchenjeri. Solomoni paari kunyora, ari kuti mai vake Bhatishebha nababa wake David vakamurayira, vakamuudza kuti nyatsobata mirayiro yevabereki. Apa tiri kutaura vabereki vanotya Mwari. That's right. That's right. Ehe, toda kuti tigadzire vateereri vedu vaone kuti uchenjeri hunogadzirwa sei. Huna mai vari kushingaira nababa, mwana iri mimba, even kari karusvava, but achinokura futi pari kunzi pane mimwe inoita sekunge isiri mirayiro yaMwari, iri kuita kunge vabereki asi ndeyamwari futi. Yakafanana nekuti unonzwa mai vachiti kumwana, "Gara mushe." Musikana agara achidaro. Ndo iri kutaurwa nevhesi iri manje. Nyatsa kuibatai, pane uchenjeri. Usagare murodhi. Maiona mitemo iyo? Hatidi munhu anokwata. Ukwazise vakuru iwe. Kana vanhu vakuru vachitaura, buda panze. Muri kuona mitemo yese? Ndo iri kunzi naSolomoni, inini ndakairayirwa ndikanzi nyatsa kuibata, ndo pane uchenjeri. Saka muchaona kuti kugadzirika kunozoita society kuti iyemurike Zvabvira kumba uko. Zvabvira kumba. Ende ndo pari kunzi mwana uyu kana akura ngaarege kuirasa mirayiro iyi. Asi uri kutaura, unoziva kuti taiona vakuru vachiti hakuna kujairira miri yevanhurume iwe. Kare kamwana kamusikana iko kanokuti ana bamudini wauya anasekuru akakumhanya nepamakumbo kacho, kanotorohwa. Kanorohwa. Kanogona kusarohwa varipo, but kana vaenda kanonzi, "Iwe, ndakati chiwe, hauzoti uri mwana musikana." Saka pari kunzi mwana musikana akaera abata izvozvo kuti handifaniri kujairira miri yevanhurume, paari kukura, vhesi rabva rati ngaachirega kuzoirasa mirayiro iyi even akucollege. Muri kuona zvaigonekwa nana Daniel. Vakucollege havana kurasa mirayiro iyi. Yavakadzidziswa kumba. Ehe. For example, pane mirayiro unoita kunge uri simbo asi wakakura kunharaunda dzandaigara hanzvadzi dzangu. Vaiudzwa kubvira vari kumahumbwe. Kunzi pamunoita mahumbwe enyu kumagaba ikoko, hatidi vanhu vanotamba nevakomana. Itai mahumbwe enyu mega. Maona mutemo wavaiudzwa? Eh. Eh, vainzi itai mahumbwe enyu ega, hatidi vanhu vanoita zvemagaba. Vakatoona kamukomana kaiuya kumahumbwe kuya kuya. Kainzi iwe, enda unotamba nevamwe vakomana iwe. Ari kuzviona. Murairo waipiwa. Saka murairo iwo uri kunzi usaurase kana wakura. But munoona zvinoita vana vedu vasikana kana wakura. Murairo uya vanofunga kuti ndewekumahumbwe chete. Kana akucollege anofunga kuti zvaexpire. Otamba nevakomana. Anenge akuchitamba nevakomana zvekuti ukatomubvunza unotonzwa aiti pastor inini all my friends are guys. Haachatodi kutamba nevasikana manje. Anenge akutamba nechii? Ko pane chakaipa here kutamba nemaguys? Aiwa, Eh. ndopari kunzi nevhesi iri pane uchenjeri sei vakuru vaiti tamba nevamwe vako. Hatingaitsanangure hedu tingabude muchidzidzo but pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti vabereki vanotiraira vaya mitemo ine kutya Mwari Zvine haidi uchenjeri. kuti munhu akura airasa Alright. because haurase chinhu chausina kumbobvira waita. Ehe, saka ndo pane mitemo yakawanda mfundisi. Vakomana taiudzwa kunzi kama musoro. Ukaona kuti kamutemo kanoita kunge kasina basa. Kama musoro. But munoziva here kuti vakomana kana vakura vane pavanongofunga kuti zvaexpire. Musoro chero usina kukamwa. Right. But Bhaibheri rabva rati weduwee kana tiri vanhu vanoda kuva vakachenjera ngatiteedzerei kurerwa kwatakaita nevabereki vaitya Mwari. Dzidziso yese yatakaona iya kana tati kurei taakuziva pachedu tochengeta mitemo yaMwari ndopane huchenjeri hwedu. Ngatirambei takateerera ikozvino gatimbonzwa kambo touya toenderera mberi nechidzidzo chedu. Tinokuchingamidzai vatereri muchidzidzo chedu Uchenjeri. Tapedzisira tichiona kuti uchenjeri hunodiwa kubvira panobata mimba, mwana ari mudumbu ari rusvava achikura, dzidziso yakanaka yese yaanopiwa nekuzotya kwakeye mitemo yaMwari zvinobatsira kuti kuite munhu ane uchenjeri sekuona kunoita Mwari. Pane mumwe murume muBhaibheri watinotoziva kuti ndiye anonzi anga aine uchenjeri, Soromoni. Arerwa zvakanaka, ndiye uye ati musarase kudzidzisa kwevabereki. Asi akasvikawo imwe stage yaakaziva kuti vabereki vaita pavo, but still kuti uchenjeri hunyatsowanikwa mandiri pane chinodiwa. Toda kuti pastor vativerengere kuna First Kings chapter 3 vhesi ya5 kusvika pavhesi ya10. Madzimambo Ekutanga 3 vhesi 5 kuenda pa10. Jehovha akazviratidza kuna Soromoni paGibhiyoni nokurota usiku. Mwari akati, Kumbira chaunoda kuti ndikupe. Soromoni akati, Makaitira muranda wenyu Dhavhidhi baba vangu unyoro ukuru, zvaakafamba pamberi penyu nezvokwadi, nokururama, nomwoyo wakanaka kwamuri, mukamuchengeteravo unyoro uhwu hukuru, zvamakamupa mwanakomana kugara pachigaro chake choushe sezvaakaita nhasi. Zvino Jehovha Mwari wangu, makaita muranda wenyu mambo panzvimbo yababa vangu Dhavhidhi. Asi ndiri mwanana hangu, handizivi mutoo wokubuda navo kana kupinda navo. Muranda wenyu uri pakati pevanhu venyu vamakatsaura, vanhu vazhinji kwazvo vasingagoni kurapwa kana kuverengwa nokuwanda kwavo. Naizvozvo ipai muranda wenyu mwoyo unonzwisisa, kuti nditambe mhaka dzavanhu venyu, ndizive kutsaura pakati pezvakanaka nezvakaipa. Nokuti ndianiko unogona kutamba mhaka dzavanhu venyu ava vakawanda? Zvino kutaura uku kwakafadza Ishe, kuti Soromoni wakakumbira chinhu ichi. Right. NdiSolomoni uyo akura. Muri kunzwa here kuti paakura apa anga atopfuura zera remayouth akumusoro. Atoo mambo. Ehe, but ari kuti ndiri mwanana. Alright. Ari kuratidza kuti aive neshungu dzekuti anyatsoita zvinhu zvakangwara pamberi paMwari zvine uchenjeri. Zvechikuru. Ehe, zvechikuru zvinoratidza kuti uyu mwana uyu. Handi mazviona manje ka. Eh, saka hanzi hanzi naMwari kumbira chaunoda. Right. Right. Apa haana kumbokumbirira kuti Mwari ndikumbira ndiri mambo ndigadzirisirei kana economy Eh. kana kuti mhandu dzangu dzedzimwe nyika vasaskondirwisa. Hanzi akatanga akati Mwari ka maita zvakanaka. Ndokumbirawo ndipei kungwara. Uchenjeri hwekuti ndiri mambo. Vanhu vakauyawo nenyaya dzinoda kuenzaniswa. Ndidziite sekunge ndiri kuita murimi chaiye ari kuita nyaya. Alright. Plus munoona kana ndaamambo ndichapota ndichideedzwa kwakawanda kumafunction kumwe kune kuda kuitwa maofficial opening ezvimwe zvinhu. Ndokumbirawo kuti pandinosvika vamwe vanhu handichatosvika kwavari vahombe kwandiri ndigone kuvawo munhu anogona kusvikopinda pakati pevanhu anogashirika even pandinotaura navo vagone kuona kuti aiwa apa pane mwana. Hanzi Mwari akafadzwa nerequest iyo zvikanzi Solomon unoshamisa. Hanzi because vanhu vese ukavati namata vanongokumbira kuti chengetei vana vangu mundipe utano munyika ine rufu yakadai. Kumbirai project yangu. Kumbirai project yangu itai ndiwane attachment. Hanzi ndo minamato yazara munyika. But Solomon akakumbira akati Mwari ndinoda kuti ndiwane wisdom. Right. And akabva apiwa wisdom. Kureva kuti kudii vatereri? Ndiri kuti vabereki vaita part yavo kubvira uri mimba. Wachengeta mimwe mitemo yaunopiwa. Unofanira kusvikawo rimwe zera, hatingati makore api but iwewo wega unozviona. Chinhu chinotokumbirwa wee kuna Mwari kuti Mwari ndibatsirei ndiwo akachenjera. Why? Nekuti uchenjeri hwese origin yacho ndiMwari. NdiMwari, that's right. In other words, ratidza kuti unoda kuacquire wisdom. Iva neshungu, nechidiso. Iva nechidiso cheku but muri kuona here kuti wisdom yatsanangurwa ine chekuita nekugarisana. Right. Mambozviona? Unoziva kuti iye zvinezvi kumagrosa kwakawanda kana kumagrowth point kwakawanda hakugarike zvakanaka nengari yemayouth. Alright. Vezera rana Daniel iri nana Solomon. Unotonzwa vanhu vakuru vachiti ah uko kumagrosa uko. Asi papanduka. Ari kunyangadza ikoko ka ndevechidiki. Yeah. Yet ndo vangadaro kutoita saSolomon. Wekuti Mwari tibatsirei kuti patinoonekwa nevabereki tive vanhu vanoyemurika. But mukacherechedza nyika yedu ka iri kutoita kunge iri kuwedzera kuipa nengari yevechidiki. Yet ndo panobva Kushaya uchenjeri. vari kushaya uchenjeri. Yet ndo panobuda Daniel manje. Saka muchaona kuti chikonzero Mwari akatiti dzidzai bhuku raDaniel mazuva ano ekupedzisira. Ari kutoreva kuti aida kuti imimi vechidiki vedu mukope hunhu hwakanaka hwaive pana Daniel. Alright. Saka muri kuona ari kunzi vakagona kumira pamberi pamambo, kureva kuti hunhu hwavo. Ukanzwa Bhaibheri richidaro, pastor ka, riri kusummarize. Eh, ukaona uchinzi uri kugona kumira pamberi pamambo ka, kureva kuti hunhu hwako hauna dambudziko namambo. Eh, imwe vamboona here, pastor, kuti tisati tamboenda basa racho rauri kutumwa, ukanzi uri kudiwa nashefu kuofisi kwavo, pane kasvikirowo chaiko kaunofanira kutoita kuti uratidze kuti. Saka ukanzwa Bhaibheri richiti ana Daniel vaimira pamberi pamambo ka, kuratidza kuti hunhu hwacho hwaive huri right. Ehe, hausvike wakangozhangandira uchidii. Mambo anosungunuka newe. Anosungunuka newe kuti garai apa akomana, ndine nyaya yandinayo. Ndo zviri kutarisirwa naMwari mazuva ano ekupedzwa. Tikaita vanhu vanenge ana Daniel vane uchenjeri hwakadaro, even nyaya yekufambiswa kwevhangeri inofamba zviri nyore. Ndoda kuti muverenge pana Timothy wekutanga chapter 4 vhesi ya13. First Timothy 4 verse 13. Yes. Napakurayira napakugira ndichiuya. Right, ndiTimoti ari kurayirwa naPauro. Timoti akarerwa zvakanaka. Mbuya vake vainzani zviya? Roisi. NdiRoisi. Namai vake Eunice. Eunice. Ehe. Bhaibheri pane imwe ndima rinototi Timoti akarerwa, vakadzi vairava vakaita unani hwavo. Vaitya Mwari. Vaitya Mwari, vagomurera nenzira yavanoziva kuti tiri kugadzira mwana anotya Mwari. But agadzirwa kudaro, Bhaibheri manje riri kuwedzera richiti, Timoti, waitirwa zvese izvi nevabereki, iwewewo pachako chishingaira pakuverenga. Hani mapaona manje ka, ndo pakuchiuya zvakaitwa nana Daniel pacollege. Waakwako wega manje. Waakwako wega, chivowo munhu anotoverenga. Saka pachiri kunzi kuverenga Bhaibheri, hasi kungoreva kuverenga Bhaibheri. Timoti aive muvhangeri, but ari kunzi kuti uve a young man anotibatsira Anomira. Anotibatsira musociety, agomira kuti uyemurike. Verenga. Alright. Saka chandinoziva ndechekuti mayouth, wherever we are, hatifaniri kuti Bhaibheri tirione kana tadzokera kumba chete. Very good. Unenge uchitofanira kuva wega uchishingaira uchiverenga. In other words, ndopauri kutowedzera kuacquire wisdom. Ende ukanzwa Bhaibheri ichiti kushingaira ka, ruziva kuti chinhu chinomboita kunge chaakuti bhowe. Hani mazvona ka? Chinoda Chinoda effort. Chinoda effort, handini mazvona? Saka ndo zvaiudzwa Timoti kuti aite. Izonzwai matsanangurwa anoitwa Timoti ye pana Second Timothy chapter 3. Verengai kubva vhesi ya14, tangirai pa14 kusvika pa17, tangirai pa14. Timoti wechipiri 3 verse 14. Yes. Asi iwe, rambira pane zvawakadzidza nezvawakatendiswa, uzive kuti wakazvidzidza kunani, kuti kubvira paucheche hwako wakaziva manyoro matsvene, anogona kukupa uchenjeri hunoisa kukuponeswa nokutenda kuri muna Kristu Jesu. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari, runobatsira pakudzidzisa nokurayira, nokururamisa nokuranga kuri mukururama, kuti munhu waMwari akwane, agadzirirwa kwazvo mabasa ose akanaka. Hanzi, Timoti, ndokumbira kuti usabve pakudzidzisa kwekutya Mwari kwawakapiwa nevabereki vako. Ende paunenge uchisangana neinformation nyowani muupenyu, nyatsoongorora kuti uri kuidzidza kunani. Nyatsoongorora ari kupakura source yacho. Yedzidziso yako. Ehe, because chaaiudzirwa izvi ka, aive wechidiki. Kune peer pressure, pastor, kumacollege. Mukatarisa vanhu vedu akawanda ka, unhu hwavanoita kucollege handiwo unoitwa kumba. Inyaya yekuti kune imwe information. Anenge kuti ndega ndasarira. Anenge achiti ndasarira. Ndo pari kunzi, Timoti, usadaro. Saka zvikanzi Timoti, advantage yaaive nayo patsanangura Bhaibheri, hanzi aive neadvantage yekuti kwatatanga kwe1000 days kwe kwakwaitwa zvakanaka. Kuri correct. Paati kure asamuka ega, haana kubuda mudzidziso yekwekuri correct. Paati samukei aajaya, ari kubva anzi chiramba futi uri paBhaibheri, usabve ipapo. Ende rabva rapesa richiti advantage yauinayo Timoti ka, une advantage hombe kupfuura vanhu vese, even pamwe vari kukukunda kuchikoro, nekuti Bhaibheri hanzi rinobatsira kutsiura, Kurayira. Kurayira nekudzidzisa. Saka muchiona kuti zvidzidzo zvakawanda zvakatinakira zviri kumakoleji zvakatonaka, but zvishoma zvinonotsiura. Ani mapaona ka? Zvishoma zvinonorayira. Zvidzidzo zvizhinji zviriko ndezvemaskiri. Ndizvokupa maskiri ekuti urarame, Chete. uite makanika anogona. Uite chiremba anogona kuvhiya vanhu uchidaro, but zvidzidzo zvacho hapana chinokutsiura, hapana chinokuranga. Saka pari kunzi Bhaibheri manje chikonzero nei richifanira kuva source yewisdom, hanzi ndo rine tunhu twese utwu. Rinonokushepa kuti ubude wakakwana. Pane vhesi yamapedzisira kuverenga rabva rati rinoita kuti munhu akwane agadzirirwe mabasa ese akanaka. Harisi kungoreva mabasa emuchechi ba kuti uri asha, uri erida, uri pastor. Riri kutoreva kuti Bhaibheri rikashandiswa nemazvo rinobatsira kuti pabude ticha kwaye, pabude mupurisa kwaye, pabude chiremba kwaye, pabude accountant kwaye. Mapabata Bhaibheri manje ndo rinonotiburitsira Daniel wamazuva ano. Ticha asingatyise chero aida, unoziva kuti ticha haafaniri kuti vabereki vatye kuti mwana avharirwa mukirasi naticha. Havafanire kutya. Vanofanira kugutsikana kuti even mukirasi makavharwa door, ticha iyeye zviri right. Ari kuticha metsi chete. Saka hanzi Bhaibheri ndorega rinozvigona. Maskiri ekumacollege anenge angovaudza kuti kana muchida kuti mwana abate maths ekuti tanga nekupa example iwodai. But Bhaibheri ndo rinozoti teacher wagona maskiri aya asi mwana wauri kudzidzisa haasi mudzimai. Mapabata manje. Saka tikaita vanhu vanenge ana Daniel vaya. Saka muri kuona mambo ari kunzi akabva avaasaina kuti imimika chindiitirai mabasa muno muBhabhironi. Why? Vanga vakashepwa kwese. Ndo uchenjeri manje. Pari kujeka. Saka vateereri, shungu dzatinadzo tiri mustudio, kunyange takamirira kuuya kwaJesu, tinotori neshungu kuti masociety edu agarike. Kumagrowth point kusatyisi, kuzvikoro vana vasatyirwe nekuti kune maticha ari right. Chiremba chaiye asatyirwe kuti munhu akaenda aine mudzimai ari kunoonekwa mimba yake kuti iri sei, zvinofanira kuzikanwa kunzi kuna chiremba ari right. Kwese tikaita vanhu vakadaro, munoziva kuti kune ndimaindudza nyaya yemupurisa here wokuti iye ari kufanira kuchengeta vasungwa? Tinoziva nyaya tinongotaurwa kapamatendaaakamirira makombi. Mupurisa iwewo ndo musungwa auya ane kwaanofanira kuenda, wotora makiyi wonovhurira musungwa iyeye amukadzi. Handitozviona. Saka zvinhu zvakadaro manje ndo zvamuri kutsanangura mufundisi kuti Bhaibheri rinodzidzisa mupurisa kuziva kuti inini pandinogumira kana ndavhura docket kana ndaita so ndinozotora musungwa wozoenda apo ozodaiwo izvi izvi handiti ndiro Bhaibheri rinoba. Saka muchiona kuti patiri kutsanangura mumwe angaite mubvunzo wekufunga kuti tiri kuti kudzidza kwekuchikoro kwakaipa. Aa, tiri kuti kuri kwega kusina foundation. Kutaura chokwadi vateerereka, hatina zvatinee tichiita, tiri kubika mbodza. Ngapaite kutya Mwari. Ndoda kuti muverenge kuna Matthew 7 vhesi ya24. Right. Mateo chitsauko 7 vhesi ndeya 24. Inoti kudi Mateo 7 vhesi ya24? Vhesi 24. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu aya akaaita ungafananidzwa nomurume wakachenjera akavaka imba yake paruware. Saka muchiona kuti mukudzidzisa kwaJesu airamba achidzosa pfungwa yeuchenjeri. But pfungwa yeuchenjeri kuna Jesu yainyanya kusendama pakuti tinoda kuona zvichizoraramika. Aisangoda theory yekugona pabhuku chete. Saka iri kunzi kuratidza uchenjeri ngauoneke huchiraramika musociety. Seuye ari kunzi kuvaka imba pane imwe nguva anotaura mufananidzo wevasikana vane 10 achiratidza kuti kakurarama ka kanofanira kunoratidza kuti pane chii, pane uchenjeri. Saka uchenjeri ndo chinhu chiri kutodiwa mazuva ano ekupedzisira vateereri. Uchenjeri semaonero anoita Mwari. Ndoda kuti muverenge kuna Ezekiel. Tipatsanure uchenjeri hwekuti zvijeke kuti zvakakosherei mazuva ano kuti uchenjeri huvepo. Ezekiel 28 vhesi ya3. Ezekiel 28 vhesi ya3. Tarira unokunda Daniel pakuchenjera kwako. Hakune chakavanzika chausingazive iwe. Ndiani airewa apa, pastor? NdiSatani. Right, hanzi kudii? Satani ari kunzi ane mano anodarika aDaniel. Saka kureva kuti apa ndiye mhandu yedu futi muhombe. Ndiyo mhandu yedu, ehe. Kureva kuti kana ukafamba usiri kubatsirwa naMwari, mano adhiabhorosi aumbomakunda, aupukunyuki. Very good. Because Daniel ka paari kunzi ari kukundwa, haasi kukundwa pakutya Mwari. Ari kunzi Daniel aita number 1 muBhabhironi yese. Payunivhesiti paya akunda vese. Ari kunzi agona hake, asi kuna Satani aita mudiki. Satani ane mano ane mano anotonopfuura zvemaskiriskiri zviya zviya. Hanzi Satani anopfuura. Saka ndopari kunzi manje, saka tikachiita society nevechidiki, pastor, vanongori nemaskiriskiri asi vasingatye Mwari, vasingatye Mwari, kuratidza kuti ka already takatokundwa hondo yacho. Yeah, because munhu wacho wavanofanira kuti vanzvenge anovakunda mano. Anotikunda mano waya, anotikunda kaucunning nemaskiri. Saka kutoti timukunde manje ka, kuenda kune rimwe side risingagonekwe naSatani, because rekuweka netsa anogona, remaskiriskiri anogona. Anogona. Hani mazvona? Chaasingagone Satani kuchengeta mitemo yaMwari nekutya Mwari. Saka kana toda kuhwina hondo iyi as a society takamirira kuuya kwaJesu, ndiri kutokuchallenjai vateereri, vabereki nemi mastudents, ngati acquirei maskills anodiwa ekuti tirarame, but ngatichiendai a step further kupfuura Satani. How can we do that? Toenda rutivi rusingadiwe naSatani. Satani haadi kuchengeta mitemo yaMwari, haadi kutya Mwari. Tikadaro taakuri safe side. Yabuda zvakanaka. Inobva yabuda zvakanaka. Ndoda kuti uverenge kuna Zvakazarurwa, Revelation chapter 13, vhesi ya18. Zvakazarurwa 13 verse 18. Yes. Ndipo panokuchenjera. Unoziva ngaaverenge chiverengo chechikara, nokuti chiverengo ichi ndechemunhu. Chiverengo chacho ndi663. Pakudzidza kwatichaita, vateereri, pane dzimwe nyaya dziri mberi dzatichadzidza dzinotombotaurika kwamuri kumakereke dzine chinzi 666, 666 dzichidaro. Inyaya itori mubhaibheri iyoyo, but tisati tatomboidzidza, bhaibheri rabva ratopa yambiro. Zvikanzi nyaya idzodzo kuti muzotinzwisa, ndofunga dzichadzidzika, handiti ka? Hanzi nyaya idzodzo kuti mutozodzidzwisa panoda uchenjeri. Hani mazviona? Saka bhaibheri riri kutoti mazuva ano ekupedzisira, vateereri, hapasi kuda mutendi kana munhu anoita zvekunamata akati puse puse, anongori nemacertificates ekuchikoro. Ngatityei Mwari, ndo pane kutanga kwewisdom. Tikadaro tinogona kuzova safe kunyaya iyi yataurwa yekunzi inana 666, 666 iri kutonzi vachapukunyuka pairi vanhu vanenge vakachenjera. Kwete kuti vane madhigiri chete. Aiwa, kwete vane madhigiri chete, vanhu vakatochenjera sekudzidza kwazviri kubuda muchidzidzo chinei. Ndoda kuti mutaure nevateereri, mubva mavaoneka nekuvapa mafone numbers kuitira kuti panogona kudaro paine ane mubvunzo. Toda kutenda vateereri nekuve nesu muchirongwa. Ngatishingairirei uchenjeri hwemhando iyi. Toda kutenda mufundisi nekutungamirira chidzidzo chaka Kunyanya vechidiki. Ehe, chero nevanhu vakuru, kune vamwe vanopusa. Kana mukasangofamba nemitemo yaMwari, unoita baba vakapusa, unoita mai vakapusa. Uchenjeri kutya Mwari, kufamba nemitemo yake. Mwari ngaatibatsire wherever we are, uri kucollege, uri kubasa, kwese kwaunenge uri, tinochengeteka bedzi kana tichifamba tiri mumitemo yaMwari. Panogona kuita mibvunzo yamuka kana pamwe pokuti ndoita sei kubva apa kuti ndiende padanho riri mberi pauchenjeri. Tifonerei, tumirai mameseji, tinobatsirana nemi. 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vakuchengetei, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara. Imwe Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwenga. Ngandinzwe imwi moti ndinoku